pabasa hapana paimbotsvagwa kuti madzibaba vari kukoro, madzibaba vakanzura basa pasina chikonzero chinooneka, kana kuti vasvika basa na9. Havana kubvira vakadaro. Madzibaba vaigara vari munhu akarongoika. Pese vanozviziva, manight clubs kwese kwavaenda, vaitogara vasvika kana 3 hours before time yave kutanga basa, zvinova zvinhu zvandinoyemura zvavatsira mudhara. Ndinoti mudhara, muzororo murugare. Takazivana kubva kuma1980s kusvika ipapa. Ndatenda. Kuchema nhasi panapa mukoma wangu iyeyo kuzopfuura paukoma, toenda pakuti ndibaba namai vakadaro vayarutsa inini. Mabhendi vadze mabhendi, pasina imimi tokubvirani, hakuna. Pamuri ndo patiri, patiri ndo pamuri. Itirai zvakanaka. Ndine nguva yekuchema, ndinonzwa kubatikana. Ndibaba vangu ava namama vangu vari apo. Ndibaba ndovandiyarutsa, ndozvimberi kuzibhabhu zvandiyamura, zvandiriritira, zvandirimura ndisvike pandava nhasi. Kapi nekapi kese kandinako nhasi kakaopo kuburikidza na baba Nicholas, mukoma wangu akapfuura paukoma. Ndibaba namai vari apo navose. Sikakanganwe mwana wavo mumwe, muroora waripo, Masharon vari papa, anova ndiye mubikiri, ndiye mumwe wangu wandoti tafamba naye kubva 1986 tiri tese kusvika nanhasi. Ndinotenda namai, muitire zvakanaka. Ana mai makakosha, ana mai ndimi nemabasa ose awa. Ana mai kudzwai nekusingaperi. Ndisingatauri zvinoenda mberi, toti mukoma, baba, mufambe zvakanaka, mutitarise pamuri ikoko mhepo. Hatichakuonai panyama, asi pamweya muve muinesu. Tifambe tiende mberi nebasa. Musarori nguva yakanaka. Muri Zimbabwe tinoti maswera sei? Aiwa, tinoda kutenda zvikuru. Ndofunga nhasi muzuva randaradzika mukoma madzibaba Nicolas Zakaria, tavaradzika muzuva ranhasi. Basa rafamba zvakanaka. Tinokutendai mese makauya kuzochema mukoma wedu. Noti Mwari vakuitire zvakanaka, asi imwe side takarasikirwa negamba, saka tinongotiwo achemi netariro. Nakutenda zvakare vakatibetseredza, vakaita se ZIMRA, vanova ndivo vakatibatsirawo nemuchovha tichikwanisa kusvikawo nzvimbo yeChiweshe, nemagroceries avakatipa. Toda kutenda zvese zvavakatiitira. Zvitendero zvakare veChipaz vakatibatsirawo nemombe dzinokwana kuita dziviri dzavakatibatsira nadzo, nevamwe vese, maboka ese. Zvitendero zvakare tisingakana nehurumende yedu vakatibatsira. Saka zvese ndinoda kutenda kuti ngazvirambe zvakadaro, uye musaitira isu chete, nevachasanganawo nedambudziko ngatiwanike tichivaitira. Ndinokutendai, Mwari wakuitire zvakanaka. Amen. Tarwadziwa, tabatikana zvakanyanyisa isusu kumhuri neZimbabwe yose nemubatsiro nevari kunze. Uye ndoda kunditi tongotenda nerutsigiro vaitipavo nechii nechi chose chavakaita muupenyu kuti ndigone pari nhasi. Ndoda kungopa kutenda ipapo kuti mhuri yenyika tinokudai, murambe muchitidaro, musaitirawo kwatiri su toga navamwe vose.